ndinomira paJordani nekunangisisa kunyika yeKenani uko kunemusha tichazorora kunyika iyokulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara kumakomo akanaka uriko kupenya uko Kristu anotonga akuchinanima tichazorora kunyika iyokulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara ndichashika koriniko nekukomborerwa nekuwana Baba wangu na iye kugara tichazorora kunyika iyokulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara moyo wangu wafarira unoda kuyenda andi chichiro chouya ndashinga kufamba tichazorora kunyika iyokulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara tichazorora kunyika iyokulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemwe yazviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Tiri kusangana pachirongwa panapa patinenge tichitaurirana tichidhiskasa nevanhu vasati vanhu vagadza poto pamoto vasati vadhisaidha kuti ndobika raisi here kana ndobika sadza here kana kuti ndoita ine dove here kana ndoita isina dove here. Unoziva vachiri nefreedom munyika yekuti ndopinda pandoda kana kuti ndobuda pandinoda. Ndo vanhu vatiri kutaura nezvavo. Asi ndoda kukuudzai kuti zvinowanzorwadza kutaura nevanhu vane freedom, uchivapa freedom yavo, uchivaudza kumikana yavo, uchivatendera kubuda nekupinda. Unoziva hakuna chinhu chinofadza chinorwadza saichocho kana iwewe wakatoita decision yako. Nekuti kazhinji kacho sekutaurirana kwatinoita zuva nezuva, the value of freedom inoonekwa kana wairuza. Kana uchiri ne freedom hauone ukosha kwayo. Kana uchiri nezvinhu zvacho hauone ukosha kwazvo.
unoziva kune vane vasikana vakanaka vasingaoni kukosha kwavo, nevane vakomana vakanaka vasingaoni kukosha kwavo, vane varume vakanaka vasingaoni kukosha kwavo, vane vabereki vakanaka vasingaoni kukosha kwavo, vari kupiwa zvose vasingaoni kukosha kwazvo. In the presence of plenty, ndoda kukutaura kuti kazhinji chinowanzoitika ndechekuti vanhu havarealize kukosha kwezvinhu. Asi ndoda kukuudza ndezvekuti nerimweni zuva kana wamira wakatarisa kumasure, wakatarisa kwawachabva, uchazoona kuti jeri rawakazvitenhera hakuna anokuburitsa. Zvoita sevanhu vanokunyomba, zvoita sevanhu vasingakude, zvoita sevanhu vasingakuteerere, zvoita sevanhu vasiri kukuappreciata. Nyamba umwe nemumwe akapiwa mukana naMwari wesarudzo. Saka pandinotaura nevafana ndinoiona kuti tinoita mixed feelings ekuti vamwe vanoti zvino maakutiomesera, isusu tatoveko, togarako here, torambirako here. Nyamba inini ndiripo nderekuti kushaya kuempawiwa kwako panguva yekuempawa haireve kuti todhinaya vamwe vanhu vese empowerment. Kutadza kufunda panguva yekufunda hazvireve kuti vamwe vese havachaendi kuchikoro. Iwewe hauziriwe standard muupenyu, wangove object lesson. Saka kana uri object lesson, titendere kuti tikushandise semukana wekuti vanhu vazive kuti method yawakashandisa haiite. It's not even long division. Hauna kuunza concept yakanga yabvumwa. Asiwo kune vafana, ndoda kuti ndikutsanangurire ndikurangaridzei kuti tine vamwe vedu, remember, isusu tiri kumhiri kwerwizi, hatisati tayambuka, asi kune vamwe vedu vachangoyambuka. Pamazera tiri vamwe chete, vamwe vacho dzitori friend dzedu, vamwe vacho ndeve kutoti izvo isusu titori vakuru kudarika kwavari. Saka zvatiri kuda kuita panapa ndezvekuti kune zvimwe zviri kuitika kwavari zvavanoramba vachibvunza sechikwata chatanga tinacho mutimu. Saka sinzi chikwata chitava tinacho mutimu, toda kuchiitiro timu yacho yemabhuza. Moziva kuti kumabhuza hatitambe competitive soccer, asi uku tinotamba competitive soccer. But toda kutendera kuti vamwe vedu vasisiri mucompetitive titaure navo, nesuwo tichitaura tese. Uye isusu ndinokumbira chinhu ichi, toda kudzidza takatarisa zviri kuitika zviri mberi. Tokumbirawo futi kuti tidzidze tichishandisawo hindsight, tichiona kuti no, izvi kumashure zvakatomboitika, izvi kumashure zvakatomboitika. Saka ndo mafundiro atichaita. Tine vamwe vedu vakaenda uko. Ndiri kutaura kwamuri muchangoroorana. Kana ndichiti muchangoroorana, ndoreva kuti vane makore 10 zvichidzika, ndimi vandiri kutaura kuti ndo vatiri kutaura navo muchangoroorana, vatinoti muchikaranga vatsva vetsambu. Makasvika muchikwata ichi. But dambudziko rataakuita panapa nderekuti izvo vazhinji vakuda kudzoka. Vazhinji vari kuda kuita youth. Vazhinji vari kuda kudzoka kumikana yavo. Vazhinji vari kuti it's not working, I should come back. Vamwe vari kuti it's abusive. Vamwe vari kuti he is not what I thought he was. Vamwe vari kuti it's not worth the while. Vamwe vari kuti haachadzii. Vamwe vari kuti ari promiscuous. Vamwe vari umwe nemumwe ane chikonzero chake chaakuda kudzoka, but kudzoka. So by the end of the day, ndoda kuti pandiri kutaura nemi vachangoenda, muzive kuti ndiri kutaura nemi ndine etone yekutaura nevafana vangu, asiwo ndichitaura nemi sevafana vangu. Nekuti ndikada kukuti futi hamusi vafana, ndinenge ndazvinyepera. Mungori baba kumba kwenyu, asi kana ndiri pano ndakamira kwamuri mune 10 years muchidzika, muri vana. Saka vana ndoda kukuudzai mese ndakakugarisai pasi kungoti masiyana magrade. Umwe ari kuuniversity, umwe ari kuhigh school, umwe ari kuprimary school, asi mumba mese muri vana. Saka ndichataura nemi sekutaura kwandinoita nevana. Ndokumbira kuti mutererese. Ndisati ndataura nemi, regai ndikuverengerei panapa mukati mebhuku raMateo chitsauko ndecha 13. Ndiri kuverenga kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya8. Rangu rinoti, nezuva iro Jesu wakabuda mumba akandogara pagungwa. Zvino vanhu vazhinji vakaungana kwaari, nokudaro akapinda mugwa akagara. Vazhinji vose vakamira pamhenderekedzo. Ipapo akavaudza zvizhinji nemifananidzo akati, tarirai, mukushi wakabuda kundokusha. Ndofarira ndakuda kuti pfungwa dzenyu dzivhurike kubva pavhesi ya3. Jesu anoti,
tarirai, mukushi wakabuda kundokusha. Ndoda kuti upabate. Pechipiri yoti iyo, zvino pakukusha kwake dzimwe mbeu dzakawira panzira, shiri dzikasvika dzikadya. Dzimwe dzakawira parukangarahwe, padzakanga dzisinevhu zhinji dzikamera pakarepo, nokuti dzakanga dzisinevhu rakadzika. Asi zuva rakati robuda dzikapiswa dzikaoma, nokuti dzakanga dzisina mudzi. Dzimwe dzakawira muminzwa, minzwa ikamera ikazvivhunga. Asi dzimwe dzakawira muvhu rakanaka, dzikabereka zvibereko, dzimwe 100, dzimwe 60, dzimwe 30. Munoziva, ndoda kuti tianalyze. Ndiri kutaura kune youth, ndichitaura nemi vandiri kuti young couple vakangosvika. Ndoda kuti muanalyze pfungwa yemukushi. Asi chandoda kuti muanalyze muchitarisa ndechekuti Jesu anotaura mukushi aenda. Handiti mukushi akanga asingasimi ndima yake achiisa mumaraini. Haana kudhara maraini. Anga asingasimi neplanda, asi aienda kuno broadcast. Saka Jesu anongotaura period yekusimwa kwakaitwa. Unotaura zvakaitika kune zvakasimwa. Unotaura magumisiro yezvakasimwa. Asi haatauri maactivities emusimi panguva yezviitiko izvi. Mundibate zvakanaka. Anongotaura kuti pakasimwa, haataura kuti pakadiridzwa. Anotaura kuti pakasimwa, haataura kuti pakaitwa irrigation. Anotaura kuti pakasimwa, haataura nyaya yekusakurwa. Anotaura kuti pakasimwa, haataura nyaya yekuisa fertilizer. Saka paanotaura nekusima, haataure nenyaya yekudzinga makudo. Vanongotaura nenyaya yekuti mbeu iyi yakanowira pamasurface akasiyana. But mbeu yawira pamasurface akasiyana, bhizi yemurimi yakaramba iripo. Ndoda kuti mupabate. Saka murimi ngatimuseparetei nembeu. Murimi ndiye muiti, mbeu chiitwa. Saka apedza kubroadcasta iye semuiti, chiitwa chawira pakasiyana. Chibatai munzwe zvinotaurwa nebhaibheri vafana. Zvinonzi nebhaibheri, dzimwe dzakawira muzhira, zvikanzi dzawira munzira, shiri dzakauya dzikatodzidya ndokubva dzaenda. Ndoda kuti mupabate. Bhaibheri rangu riri kuburitsa pachena kuti murimi paakanga achirima akanga ane aim yekukanda mbeu mumunda. Asi nekuda kwekuti akarima padhuze nerodhi, mbeu yake yakaenda imwe munzira. Zvekuti chidzidzo chaanofanirwa kungodzidza panyaya iyi ndechekuti kana achikanda mbeu ngaasese risk yekumeka sure kuti zhinji yacho haizoendi murodhi. Nekuti yapinda murodhi, bhaibheri riri kuburitsa pachena kuti haizosakurirwi. Yapinda murodhi automatically ichadyiwa neshiri. Zvino ndoda kukuudza, hazvizoiti kuti ukanda mbeu yako yoenda murodhi, unodaidza vana oti uyai murinde shiri. Harizi basa revana rekurinda shiri mumbeu iri murodhi. Why? Ndio yatinoti write off. Kana tichiti write off, unoziva kana une policy ukanzwa veinsurance vachiti mota yako yaita write off, vari kutaura kuti iri beyond repair. No matter kuti iwe wanga uchiida zvakadii, no matter kuti yakakuitira mari, no matter kuti mari yacho wakaiseva for how long, no matter kuti mari yacho iyo wakanga waiwana kupi. Bhaibheri riri kuti mota matenga mhai, asi iyi munofanirwa kubvuma kuti i-write off. Saka ndoda kukuudzai, kune vapfana musati maroora, zvinogona kuitika kuti nepfungwa yakanaka, zvinogona kuitika kuti with good intentions, zvinogona kuitika kuti netrusted seed yawangaonayo, zvinogona kuitika kuti wangaone tested seed. Ndokubva waenda kunosima, asi uri kuti pawakamira uri kunyatsozviona, muna tete ava hakuna chinobuda, muna tete ava
hamuna chichaitika, muna Budha hamuna chinobuda. Bhaibheri riri kuti kana mbeu yawira munzira, unofanirwa kuaccepta kuti my intention yanga isiri yekusima munzira, my intention yanga iri yekusima mumunda. Saka dzawira munzira ndofanirwa kudziignore. Dzawira munzira ndinofanirwa kuaccepta loss. Dzawira munzira ndinofanirwa kungokaunta malosses angu and go. Handifanirwe kuswera ndichidzinga shiri. Handifanirwe kuenda kunogara tumwe tumatare nevanhu vondiudza kuti unogona kuparima, nekuti ukaparima waane matambudziko maviri. Uchanetsana nevanhu vari kuda kufamba munzira. Dzemunzira hadzirimwi, dzemunzira dzodliwa neshiri. Kana dzadyiwa neshiri, do not get depressed. This is a risk of life. Do not keep that which is not working, because it will never work. Why? Because the person who goes to bed is the person who rises in the morning. So by the end of the day, haugone kuti mumba umanorara John otarisira kuti mangwana pakunomukwa muchamukwa naPeter, manorarwa naJohn munomukwa naPeter. Dzemunzira dzinotipa problem. Kune avo vakaoneka, kune avo vakatoroorwa, ndoda kukuudzai kuti kune vamwe venyu imimi makanga makatogara pamakanga mune franchise. Ndiri kukubatsirai muzive ndo mabatsiriro angu. Makanga mune franchise yekusarudza, ndokubva mapedza makore muchirwira mukomana, ndobva mapedza makore muchirwira musikana. Machidaro manje iye zvino makaroorwa maveko. Chandoda kukuudzai ndechinoti maakuchiona manje kuti hakuchaiti, because vana Joy vamairwa navo vadzoka mustairi, vana Ruth vamairwa navo vadzoka mustairi. Imimi makanga muchifunga kuti akaoneka, nyamba haana kuoneka. Imimi makanga muchifunga kuti izvo zvichapera, ndokubva zvaramba kupera. Imimi makanga muchifunga kuti zvichachinja, ndokubva zvaramba kuchinja. Ndoda kukuudzai kuti harizi basa rechechi, harizi basa revaparidzi, harizi basa remunamato rekudzinga shiri mumbeu dzakawira munzira inoonekwa kunzi iyi inzira. Why? Because ikodzero yeshiri yekudya zvakawira munzira. Saka ndoda kukuudza kuti when you have realized kuti wakadzvara munzira, when you have realized kuti izvo mbeu yawira pasiripo, you need to accept malosses lest you sacrifice more muzvinhu zvisiri kuzoshanda. Kana ndichiti more, ndiri kureva kuti chii? Emotional sacrifice. Ndiri kureva kuti chii? Depression. Ndiri kureva kuti chii? High blood pressure. Ndiri kureva kuti chii? Kufa early. Ndiri kureva kuti chii? Suicide. When you do all this, it is because you cannot meet the reality yekuti chii? Yekuti pano takadyara munzira. Unfortunately tinongotenderwa chete kusiyana navo, or fortunately tinotenderwa chete kusiyana navo nekuda kwemhaka yeupombwe. Asi kune dzimwe dziripo idzi otoziva kuti ndakaita loss. Youth, ndoda kukuudzai, never make an investment without assessment. Why? Pamusana pekuti zvinhu zvakadyarwa munzira zvinonetsa. Zvinhu zvekujoinisa zvinonetsa. Zvinhu zvepublic zvinonetsa. Zvinhu zvakatsvagirwa mari zvinonetsa. Zvinhu izvi zvakangotsvagirwa chete kuti zvinopfeka hembe dzinobata zvinonetsa. Ukadyara munzira, ndoda kukuudza kuti shuwa dzichatodyiwa neshiri. Yafai. 2. Bhaibheri romva rati dzimwe mbva dzawira dzadzo mumihwa. Unoziva kana yawira mumihwa, kana uda kuisa fertilizer isa, asi unofanirwa kurangarira chinhu ichi. Bhaibheri riri kutotudza kuti haibereki. So what will happen is, unongoiona, ndofunga unenge wangoiona senature. Chungonakirwa nekuona kusvibira. Uchiisa fertilizer mune dziri muvhu. Why? Pamusana pekuti dziri muminzwa. Pamusana pekuti you may labor but you will not harvest. Unoziva, ndine chimwe chimota changu so inonzi Mahindra, haimhanyi. Kana wapinda mairi kusvika inosvika, but speed unotoziva kuti haimhanyi. Saka kana ndiri Mahindra inini,
ndinotopindamo ndotodya windo, ndotorelaxa zvangu. Handitombocheki mumira. Kuna vamwe vanhu vanoita basa rekudhiraivha kumashure vachiflasha vachida kuti timhanye. Indozviziva kuti Mahindra haiite izvozvo, ende handidi kuimanikidza kuita zvinhu zvaisina kugadzirirwa kuita. Ndorova zvangu pore pore nemota yangu nekunzwisisa kuti ndiri muMahindra. Saka now zvinoitika manje ndo zvinoitika nyangwe patinotsvaga marelationship. Munhu ari kufamba neMahindra haagone kuti uri muMahindra, wakagara neni uri muMahindra, obva wafonera kwatiri kuenda ovaudza kuti hanzi ndiri stuck panapa, iwe uri muMahindra. Haugone kuita stuck ka uri muMahindra. Ndo maendero atinotoita isu veMahindra. Saka iwewe zvinotondirwadza kunzwa kuti kune munhu ari mumota mangu ari kuti ari stuck, isusu tichienda hatizi stuck. Ndo mafambiro eMahindra. Ari stuck, manzwisisiro angu ndeari pabus stop. Anogona kufona mberi oti vanhu vaMwari, inini ndiri stuck, uyai muzonditora. Asi ari muMahindra tinomumirira. Why? Anosvika zvake zvinotora nguva. Ndo zviri kutaurwa panapa kune vakadzvarwa muminzwa. Ndiri kutaura kumuri muri kufunga kuti makaroora nekuroorwa zvisirizvo. Ndezvekuti there are times when we should accept reality. Yekuziva kuti inini ndatomuMahindra. Handironge semunhu ari kufamba nebenzi. Handifunge semunhu ari kufamba nebenzi. Handimanikidzire zvinhu semunhu ari kufamba nebenzi. Handitotarisi panze nepawindo kuti inga zvavo vaenda. Handitozvikombeye kunyange namaiguru vari kuMasasa Park. Handitozvikombeye kunyange namainini vari kuChitungwiza. Handitozvikombeye kunyange nevachangobva kunoroorwa. Handitozvikombeye nevachiri pabus stop. Pamusana pekuti ini ndinotoziva tave muMahindra. Saka zvandinoita ndinoplana accordingly. Kana ndaakuita rwendo rwangu ndingatotora bhuku rekufamba ndichiverenga. Kana ndaakuita rwendo rwangu ndingatoloda music yekufamba ndichinzwa. Nekuziva kuti kudii neMahindra tinofamba pore pore. Saka ndodii hangu, production hongu haisisipo as expected. Production hongu haichasvika pamalevels ematura andakavaka. Production hongu haichasvika paexpectation yandakanga ndinayo padaydreaming. Chinhu chandaanacho ichi ndiri kunyatsozviona kuti iyi imbeu yakawira muminzwa ndikanonoka kuzviona. Saka ndinodii, ndinogara pasi ndonyatsoziva kuti apa ndakairasa, but I make the best out of what I have. Ameno kana mazowirirana kuti munoita sei muri ikoko, asi hakuna munhu anotenderwa kuti akumanikidzire kufunga semunhu asiri muminzwa iwe wakasima muminzwa. Asi manje situation yenyu inobatsira isusu tisati tameka decision. Situation yedu inobatsira isusu ndichiri nembeu dzangu mbag. Situation yenyu inobatsira inini ndichiri kudecide kuti ndo broadcaster here kana kuti ndodyara maline ari neat. Saka zvinoreva kuti kudii? Zvinoreva kuti kana vapfana maakuzoenda kunana sisi venyu vamuri kusangana navo vaakuda kudzoka muzvinhu zvavo, vaakuda kuvhara mabusiness avo, vakavhura matakshop ivo vachida masupermarket, vakavhura misika ivo vachida takshop, ivo ava vakati vekuvaya vekutenga zvimota zviduku ivo vachida mabhazi, vaifunga kuti zvinoita because they have imagined it. Now kana zvadaro vasima pamvura, ndoda inini imimi ndine kodzero yekukuudzai kuti hazvishande. Sei zvisingashande? Zvichadimanda a lot of effort, zvichadimanda a lot of sacrifice, zvichadimanda a lot of kuzvininipisa, zvichadimanda kuita some of the things that you would not do if you were allowed to be yourself. Asi kune varipo ndoramba ndichikuadvaisai ndeyekuti izvo usafananidze nguvo nedzatarubva. Kana matopinda muMahindra, dhilai neMahindra. Kana yakuda kugezwa, gezai Mahindra. Kana ichida kukanikwa, ngaiende kuservice Mahindra. Muzive kuti ndo iripo. Ndoziva kuti vanhu vazhinji vanoti ngatirerutsirane mitero. Torerutsirana sei? Ndokuti siyana neMahindra. Torerutsirana sei? Ndokuti buruka muMahindra. Dambudziko rinonetsa pakuburuka muMahindra nderekudai. Bhaibheri rinoti kana muchinge masiyana
nemurume wako uyu, nekuda kwemhaka iyi isiri yeupombwe, hautenderwi kupinda mune imwe wanano, hautenderwi kupinda mune imwe svitsa. Saka problem iri kunetsa manje kwamuri imimi ndeyekuti hamuzi kuburuka kuti mugare makaburuka, hamuzi kuburuka kuti murambe makazorora, hamuzi kuburuka kuti muchinorara kumba, muri kuburuka kuti muchinetsa dzimwe mota dzevanhu vari kuzviendera kwavari kuenda, vagara vanga vatokwana, motanga kuplaya kadisturbance muripo. Saka tikakuburutsai tiri kucreata risk, ndo number 1, uye tikakuti burukai tiri kukunyeperai, ndo number 2, nekuti bhaibheri riri kukusevhai from living permanently in sin, ndo challenge iripo. Saka kune vanenge vachida kuburuka mumota iyi, muzive kuti bhaibheri harizokutenderei kuzonokonzera havoc. Why? You have decided to be single forever. So you make a decision accordingly to say, if I were to go out, am I ready to live as a bachelor? If I am going out, am I ready to be satisfied without a husband or without? Ndo chokwadi chiripo. Vanangu, haizi nyaya yekungoburuka, haizi nyaya yekungodzoka, haizi nyaya yekungoramba. Murayiro waMwari hauchinji nekuti tachinja. Ngatiregei kuti maconditions atipinze mumaconditions ari wese. Kubuda mupani tobva tapinda mumoto, kubuda muhasha dzemunhu topinda muhasha dzaMwari. So by the end of the day you need to be sober. By the end of the day you need to think straight. By the end of the day you need to analyze. By the end of the day you need to know what will happen when A, B, C, D and E happens. Saka pamunonzwa tichitaura mukati mechikristu tichiti edzai kugadzirisa zviripo, edzai kugutsikana nezviripo, hakusi kukudzikisirai. We are trying to say, now that you have lost this game here, do the best that you can do, but do not lose eternity. Period. And that is the truth. Munogona kutaurirana chimwe semadzimai, mugofonerana semadzimai, mugogara pasi semudzimai wanhasi, mugogara pasi sevanhu vemarights. Ndoda kukuudzai chinhu chiri pachena ndechinoti marights enyu nedzidzo dzenyu nezivo dzenyu dzinogumira panotangira murayiro waMwari. And there are no two ways. Saka iko zvinezvi nyika iri kuita kuti zvinhu zvisingafanirwe kuita easy zviite easy. Vanhu vari kuroora achingofunga ndonobuda, vanhu vari kuroora achingonotesta the waters, if I find kuti this is palatable ndomba ndarasa. Vanhu vari kuroora vachiti izvo there is an exit door. Umwe ari kuplana zvinogara, umwe ari kuplana kungonobuda, umwe ari kuplana zvinosvika kure, umwe ari kuplana mahumbwe, umwe ari kuplana kuti ndoda kuita mhuri yakavakika inogara, umwe ari kuplana kungoti ndoda kuona kuti zvinoshanda sei. Isusu tomira manje toti munhu ngaaite any experiment yaanoda mukati meupenyu, live anyhow. Don't worry about the effects of your relationship, whether to the kids dzawaita, whether kuvabereki varipo, whether to the partner yawaita. Just live anyhow and in chaos. We cannot promote that. Saka munhu ari kuenda kunoroorwa, kunemi wakatakura mabhegi kuenda kunoroorwa, muzive chinhu ichi. Kana ukausima muminzwa uchaiyeva but hapana production. You will work hard, no production. You will lose more, no production. Why? Hindsight inotitaurira. Kozouya kune dzimwe shasha dzirapa. Taura nevakuru venyu vakaroorwa, ivo vakatoenda kudhara. Bhaibheri riri kuti kune vamwe, kune imwe mbeu yakawira pafertile soil yekuti kana wakatarisa ukakombeya kwachivi kwawakabva nepaugereko zvinezvi, unonyatsoona kuti kana pane vanhu vakasvika ndisu, kana pane vanhu vane mbeu yakasvibira ndisu, kana pane vanhu vane promisi yekukohwa ndisu. Unonyatsozviona kuti kana pane munhu akapiwa munda pakaorera ndimi. Asi ndoda kukuudzai mugere ipapo, ndati bhaibheri riri kutaura nepakaenda seed necapacity yeproduction, asi harisi kutaura the activities of the farmer. Saka kune imi vakadzvara pakaorera, vazhinji venyu dambudziko renyu nderekuti munoti zvandakadzvara pakaorera hapasisina need yekudiridza, zvandakadzvara munda pavhu rakanaka hapasina need yemanyowa, zvandakadzvara pavhu rakanaka hapasina need
yekusakura, zvandakadzvara pavhu rakanaka, hapasisina need yekunodzinga makudo, zvandakadzvara pavhu rakanaka, everything else happens. It becomes one step leading to another, the other leading to another. It does not work like that. Ende vazhinji venyu, young people, ndoda kukuudzai muchokwadi chizere ndechekuti vazhinji venyu, you are destroying chinhu chine future nemaitiro enyu. You are destroying zvinhu zvakanaka nemaitiro enyu. You are destroying zvinhu zvinogara nemaitiro enyu. You are too much involved mukutsvagwa kwemari. You are too much involved mukuvakwa kwedzimba. You are too much involved mukutengwa kwemota. You are too much involved mukutengwa kwematelevision. Chausingazive ndechinoti kuvaka imba pasina relationship, muchagarwa nevamwe hauzogarimo. Kutenga mota pasina relationship, vamwe vachagara pasiti with much pleasure and nekuti havana kuisa effort but hauzogarimo. Why? Pamusana pekuti izvo, you are busy investing in things that do not add value to your relationship, and now here you are in a complicated situation. After 10 years of working, the marriage is breaking apart and leaving you with assets that do not add value to the relationship. You are not doing anything to the relationship. Mudzimai wanhasi, regai ndikudze zvakanaka mudzimai wanhasi. Ndoda kuti munyatsopabata. Ndoziva kuti mazuvano mukadzi akachema nyika yese inonyarara. Murume akachema anonzi ari kuzviitisa. Mukadzi akachema nyika yese inochema naye. Murume akachema anonzi anoyema. Mukadzi akachema nyika yese inomira yoterera. Murume akachema anonzi adjuster. Mukadzi akachema anonzi izvo anoda marights. Ndosaka kune zvikwata zvemarights emadzimai, kusina zvikwata zvemarights evarume. Pamusana pekuti kudii? Pamusana pekuti munhu ari kuda kumuprotectwa zvinove zvisina kuipa, asiwo ndoda kuti muzive chinhu ichi nhasi. Ndaitaura nevamwe vafana mazuva apfuura. Bhaibheri rangu rinoti Mwari wakasika munhu. Apedza kusika munhu, paanoti akasika munhu, ndikutaura nenyaya yaAdhamu. Asika Adhamu, zvikanzi naMwari akatarisa Adhamu akati hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Hanzi apedza kudaro ndokumva asika Eve. Eve ndokumva auya. Eve auya, Mwari akanyatsosika Eve mune zvakanaka, achiitira kuti murume ararame mune zvakanaka nemukadzi wake. Asi chandoda kukuudzai ndechinoti Eve asikwa chisina kuzikanwa ndechinoti problem yaAdhamu yaisovwa naMwari, imwe yacho iri pamusoro, he was lonely. But it does not mean akanga ane problem. It does not mean akanga ari mbavha. It does not mean akanga ari abusive. It does not mean akanga ane challenges asingazikanwa. Zvazviri kungoreva, he was a lonely man. So he was a good lonely man until iwe wazouya. Ndokumva wauya nemuchero ukati baba ngatidyei. Iye nekudzimira ndokumva atanga kudya. Apedza kudya, nawo zvadaro munhu uya akanga ari lonely, ane dambudziko naMwari wake. Sei ndiri kudaro? Pamusana pekuti mamwe matheories amunawo, mamwe marights amunodemand, mamwe manotions amunosupport, dzimwe manarratives amunosupport. Imimi makagara, imimi madzimai echidiki. I'm talking to you, I'm not talking to anyone else. Listen to me carefully. Chandoda kuti muzive ndechekuti havazi varume vese vakashata. Kune vamwe varume vatori right. Havazi varume vese vakaipa. Kune varume vari right. Havazi varume vese vari irresponsible. Kune vamwe vari right. Asi vamwe vacho dambudziko ravakaita nderekuti pakasimwa mbeu iyi ndeyekuti nekuti yakawira pavhu rakanaka, vanhu vakaenda vakanorelax. Vanhu vakaenda vakakanganwa juti ravo. Vanhu vakaenda vakakanganwa kuti inoda kudiridzira. Ndokumva vadii imimi vasikana, ndokumva matenga ka deep freezer kenyu. Matenga ka deep freezer kenyu. Ndokumva matora murume achibva kwaakabva. Ndokumva mamuisa mu deep freezer. After 2 hours ndokumva mavhura deep freezer. Ndokumva mati ndoda kumbokutora temperature. Mamutora temperature wanikwa ari pa 27 degrees. Ndokumva machiti varume vamazuvano vanotonhora. But icho kwadero kuti varume vamazuvano vanotonhora, vabuda mufriji yako ndo vanotonhora. Condition yawakacreata ndo yatonhodza munhu. And you are measuring results dzezvinhu zvawaita, oita sezvinonzi ndiyo condition yezvinhu zviripo. Some of you muget up ndevekuti izvo varume vamwe vamunoti havazi right, varume vamakaisa mufriji menyu,
Yes, now we are measuring temperature at the wrong point, at the wrong time. And I don't garapasi and think, how much have you invested in this relationship? How much watering has it received? How much manure has it received? You cannot just sit there and complain, sit there and shout, sit there and dream, and not stand up and say, this is my territory, I need to defend it. This is my territory, ndofangwa kudzinga makudo. This is my territory, ndofangwa kuisa fertilizer. This is my territory, ndinofangwa kusakurira. How can you go out there or chance assumption nekuti mudikoni anofanirwa kungoramba ari mudikoni kumba hakuiti madikoni? So by the end of the day, I urge you young people, when you decide to get married, throw away theories, sit down and start working. Working on what? On your relationship. Do something about it lest you lose. If you think kuti zvicharamba zvakadaro, mark my words. Ndakadaidzwa nomumwe musi achinditi zvanzi izvo, uyai mutigadzirisire relationship yedu. Ndokumva ndasvika ndikati izvo, according to me hapana relationship and hapana chekutombogadzira. Chauri ndigadzire chii? Munotora poto mogadza poto pamoto, mukati mepoto mune mvura, hupu chaiyo hapatorina. Izvi iri panapa ndeyekuti izvo mondidaidza muti izvo sadza redu harisi kuibva. Handizi benzi kaini, ndingaswera ndichitaura nenyaya yeplani yepoto ine mvura ndoti so by the end of the day zvimwe zvinhu zvamuri kuti marriage yedu haisi kushanda. Hapana marriage apa because you invested nothing except the looks. And you think the works of the hairdresser is going to make sure your marriage is sustainable. Why are you not thinking straight? Unofunga kuti Mwari achisika Adam, achisika Eve, achiunzira Eve, akanga achimunzira demonstration model. Unofunga kuti Mwari apedza kuunza Eve, akanga achimudzira toy rekuobserve, achiona achiyeva achiti Mwari maita henyu. Akanga awinzirwa to feel to for a purpose. And in every relationship, a young lady, make sure you are there purposefully. And you must sit down and say, what contribution have I brought into this house? Ndoziva kuti mangwana mune muchiti imbotaurai nevarume, asi taura nevarumeni, taura nemi. Ndozotidaidza muti hanzi saka muti kutibatsira. Hapana chekubatsira, hapana kana one time chekubatsira. Regai ndisiyane nazvo, regai tiende mubvunzo panapa. Pane sisi vari panapa, nzvadzi yangu iyi ine problem yacho, hanzi izvo boyfriend yake haidi shamwari yake. Saka ndoita sei? Ndoda kuti munyatso pabata, ane boyfriend yake, boyfriend haidi shamwari, saka ari kubvunza kuti toita sei, ane boyfriend yake haisi kuda shamwari yake. Ende regai ndibva ndaibatanidzirwa futi nemi makaroorwa kuti une murume wako iwewe haasi kuda shamwari yako, unoita sei? Ndo patinoda kubata. Inzwai munzwe, pane nzira mbiri dzekuzvitarisa. Kune the traditional way. Traditional way inoti handingarasikirwi nemba yangu nekuda kweshamwari, kana kuti handingarasikirwi nerelationship yangu nekuda kweshamwari. That is the traditional way. Asi ndoda kukuudzai futi kuti inogona kunge iri myopic in a certain way. Saka ndoda kuti ti-analyze tichitora both sides. Munoziva here kuti ndiri kudzoka panyaya yeshamwari. Pane zvinhu chekutanga chinoitika. Ndoda kutora fanika for example, ndotanga nemi vakawanikwa. Ngatiiti wasvika pamba, ndokumva wanzi nemurume tagadza hari pamoto kana kuti taisa poto pamoto. Imimi mai kuchidzirai. Ndiri kuita plan yehupfu. Mumva matanga kuchidzira, muchiti baba vari kuita plan. Zuva rekutanga makuchidzira muri kungowedzera mvura mupoto. Zuva rechipiri makuchidzira muri kungowedzera mvura mupoto, muchiti tichaona plan. Zuva rechitatu makuchidzira maziso atsvuka,
muri kuti baba vachaita plan. Zuva rechina makuchidzira, muri kuti baba vachaita plan. Hamuona kuti panapa hapana plan. Now what happens? Unoramba here uchikuchidzira? Kwete. Pamusana pekuti unonyatsoti no, chikonzero chandiri kukuchidzirira moto hapasisina. Saka zviri nani ndimire kukuchidzira. Kana ndamira kukuchidzira, nditsvage kuti tingaite sei, otherwise tinofa nenzara nokukuchidzira. Saka nharo inenge yapo manje ndeinoti mukuchidzirirwi ari kuti moto ngaufuridzwe. Mukuchidziri ari kuti izvo no, after assessment ndiri kuona kuti panapa ndiri kukuchidzirira mahara. Saka chinochiitika manje ndechinoti tochitora kuti panguva yawaramba kukuchidzira moto ndiyo nguva yawasangana nefriend yako. Saka zvinochiitika manje ndechinoti uyu waugere naye anoti nekuda kwemusi wasvika friend ndo musi wawati moto haukuchidzirwa. Saka chiri kukutadzisa kukuchidzira moto is not objectivity. Chiri kutadzira kukuchidzira moto is not assessment. Chiri kutadzira kukuchidzira moto is not kuti it's stressful for nothing. Chiri kutadzira kukuchidzira moto inyaya yekuti pascenario pasvika friend yako pakaema kadaro. Ndoda kuti mupake murambe muchifunga. Chiri kukutadzira, iwe uri kuziva kuti chiri kutadzira kukuchidzira moto chii. Ende uyo murume haasi kuziva kuti moto hauchakuchidzirike because wamuka. Chaari kungoziva ndechekuti waakufanamba naJoy, saka hauchakuchidziri moto. Panogona kuita hondo pamba penyu nenyaya iyoyo. Number 1. Ndorangarira umwe musi tichiita program kukwekwe. Takanzi nevamwe vakadzi tapedza kuita program. Zvikanzi izvo maakuda kuti mutsira vanhu vedu vanga vakatozviraririra. You get the point. Saka vari kutotora message kuti maakuda kutomutsa madununu edu atanga tinawo pano. So basically ndo scenario inogona kuitika yekuti munhu ari kuti ndine mukadzi wangu akapusa, kana kuti ndine murume wangu akapusa. Machenjerero aakuda kuita haasi ake because iye by nature akapusa. Ndoda kuti arambe akapusa. I'm not saying munhu wese akadaro. Kouya number 2 ndeyekuti munhu ini ndinogona kunge ndine mukadzi wandiri kuabuse. Ende pandiri kumuabuse, inini zviri mupfungwa dzangu ndezvekuti ndikangomuona akamira nachurch clerk achitaura naye zvinyoronyoro ari kureva ini, kana ndikamuona akamira nemufundisi achitaura naye zvinyoronyoro ari kutaura ini. Why? Pamusana pekuti patori nechallenge iri kuda kugadziriswa. So by the end of the day, what I would rather do to make sure you don't communicate is to make sure you don't have anyone to communicate with. Saka tinoramba tichirwisana nenyaya yecommunication. Zvekuti tete vakauya vanotokuti chanyanyisa kukosha paufriend chii, chanyanyisa kukosha pamukomana yeye chii, chanyanyisa kukosha pamusikana yeye chii. Wadi kungosiyana naye kuti imba yako imire. Chavasingazive ndechinoti nyaya haizi kukonzerwa neasvika. Nyaya iri kukonzerwa ndeyekuti imba yagara hapana. Asi zviri kuitika ndezvinoti ichi chingori chikonzero chekuti munhu arove munhu. Pakaema kadaro. Ndoenda pamwe muri kurangarira imimi. Bhaibheri rangu kuna Genesis rinoisa pachena kuti Abrahama anoti asvika paarea paya. Zvikanzi nebhaibheri rangu akati kumukadzi wake, iwewe nekuti wakanaka, inini mambo wekuIjipti anogona kunditorera iwewe kana tikamuti uri mukadzi wangu. Saka ndoda kumuudza kuti uri hanzvadzi yangu. Ende seaive nemuti mumuromo ndomva zvaitika. Ndokumva Fero atotumira vanhu akati izvo mukadzi ndaakutora. Ende ukaverenga bhaibheri rako kuna Genesis rinonzi akapiwa pfuma, akapiwa ngamera, akapiwa varandakadzi. Abrahama achipiwirwei? Kwaive kudiwa here? Kwete, aipiwa nekuti anga ane hanzvadzi yakanaka.
Unoziva Sera aitovepo. Uziva kuti plan yanga isiri yaSera, plan yanga iri yaAbraham, plan yanga iri yaBaba, yakanga isiri yamai. Saka mai vaifunga kuti baba vane rimwe ziplan rekuti kana plani yavo iyi yakuitika vachaona zvekuita. Saka zvaiitika mai vaitoshamisika. Mai baba vachibvisirwa matekenya ndebvu vachitambira, baba vachibvisirwa rusambo vachitambira, baba vari kutobvisirwa danga vachitambira, ende zvese vatodambira, vatotina mudanga, vakatoti maoko ngaauye akasvika. Mai vakati pamwe baba vane plani. Ende chimwe chinogona kunge chichiitika manje ndechekuti izvo babavo vari kuti inini ndiri kuprotecta my skin, handisi kuda kufa, asi iwewe nekuti uri mukadzi wangu, saka kana wazonzi naFaro ndokuda urambe. Indochiti kuna Faro ina handina problem ini, imimi ndimatadza kunyenga. But chisina kunge chazikanwa manje naAbraham ndechekuti vauya nepfuma iko zvinezvi havaite zvekunyenga, vauya nepfuma iko zvinezvi vauya kuzotora. Ende Sera haana choice, ochiti izvo ndakutoenda because baba vagamuchira pfuma. Abraham omva asimuka manje ane hasha. Ndatiti Sera azodzoka paya, Abraham osumuka ane hasha, oti yesi pfuma ndakagashira, yesi kuti uri mukadzi wangu ndakadaro, but kastep kacho kwawakazoita wakuenda kanoratidza kuti wakanga uchinyatsofara, kanoratidza kuti ndozvo wakanga uchinyatsoda. Ishu iri panapa kana vanhu vakatarisa anenge vachizviona vanonyatsoona kuti zvechokwadi wakakanganisa. Kunge ucharidza chikwe sei iwe uri munhu akaroorwa, kunge uchienda uchimhanya sei iwe uri munhu akaroorwa. Chaasingazive ndechekuti aiwa baba vapedza kugamuchira pfuma ndo vaifanirwa kuti kwete, inini ndiri kuti baba zvamuri kutya nesu ndo zvatiri kutotyawo. Ndo imwe scenario inogona kuitika panapa yekuti munhu ari kunyatsoona kuti Abrahama agamuchira pfuma, ndimi makaigadza poto baba, isusu basa redu kubika, mukatipa ndiro yakaboka isi tonama nesadza, ende kana chinama nesadza tonama neriripo, kana pane rezviyo tinoshandisa rezviyo, zvekuti mukati muri kuda kuiswa mukakati zvizive, asi kuti muzouya muchititaurira kuti izvo mundiro mune tsvina, imi muchinyatsoziva kuti ndiro yanga yakaboka, ende kuti tiprotecte mukaka tavhara nesadza hazvisiri izvo zvinodaro. So by the end of the day chandoda kukuudzai ndechekuti at times chinoitika paunoona partner yako yakuita kunge relationship yake kana friendship yake ndo iri kukanganisa zvinhu, inyaya yekungoti bofu roona. And the problem is not the friend, the problem is not the lady auya pasini, the problem is not the friend wanga achitaura naye. Zvazongoitika yo thought process iri kuunzwa kudiridzirwa nezvaunoziva. Saka hatigone kungomira pano toti, hatigone kungomira panapa toti problem yenyu ifriend. Enda munogara pasi muanalyze kuti mukadzi wangu anga achichema here, is she a cry baby, anga achida anomuteerera here, anga achida anomunzwa here, anga achida anomunyaradza here, anga achida munhu ane nzeve here. Ndokumba ashayikwa, ndokuwana vanokwanisa, ende anga asina bad intention, but the problem ndeyekuti you created the environment and now you are reaping. Ndiwo akadzvara ndiwo uchakohwa, ndiwo akauya nendiro yakaboka ndiwo uchadaro, ndiwo akatenga danga, saka by the end of the day ndiwo unovharira mombe. Ndoda kuti ndikuudzei some of the challenges that we have are not the problems, asi the challenges that we have are only showing there is a problem. Saka kumwana wangu ndoda kuti ndikuudze, normally zvinogona kuitika ndezvinoti munhu anogona kuona kuti shamwari yako iyi haiite ichokwadi, asi kana aona kuti iwe unotamba nevanhu vasingaite zvinonzi birds of the same feather, saka zvinoreva kuti iye anofanirwa kumeka sure kuti aenda. Ndoda kukuudzai kuvakomana, ukaona anotamba nevanhu vekubhawa, ibhawa maari. So by the end of the day usamuchinjise mafriends because that is the index to the heart. Ndochiuyawo kune vanhu vanenge vaona kuti zvadaro vatove murelationship. Please make sure kuti matsvaga what is the source of your problem. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nokuti muri Mwari. Kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira imi.
muzita raJesu ndinonamata, amen. Vese vanonzwa uranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, tuma soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda dawiraini, uyo unoda tiwira ngeizwi, uyo unoda upenyu darini, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, tuma soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa